Vakumanaka vanhu vaya vakashamisika vakati aiwa kana kuri kutsvaka mari ka vanhu ngavatsvake dzimwe nzira dzakanaka dzekutsvaka mari. Paunoona nhau inobuda taramashuke kuti aiwa the government iri kuda kucriminalize vanhu vese vasingateereri the ZBC radio, vese maanti ZBC radio listener vatonzi aiwa vari kuda kusungiwa. Sanopinda mashoko anoshamisa vanhu avavhunduka vachiti chii chakuda kuitika. Aiwa ndoti bosubscribe like turn on the bell. Saka muri kuona muZimbabwe this headline ramuri kuona iro vanoenda mberi vataura vachiti the government is pushing through a controversial amendment to the broadcasting service bill which will compel insurance companies to only provide coverage to car owners who hold a valid Zimbabwe Broadcasting Corporation ZBC radio listener's license. Authorities claim this drastic move is aimed at propping up the financially struggling ZBC, which has suffered from poor programming and lost credibility due to its overt political manipulation by the ruling party ZANU-PF. Critics argue that ZBC has long served as a mouthpiece of the party, abandoning its duty as a public service broadcaster. Tomasha varubuda pana vazvinzi aiwa vanhu vari kukriticize vachiti you don't force us to listen to the ZBC radio just because it has been monopolized. Noda kwokuti aiwa zvese zvavanobroadcaster zvinenge zvingori zvinhu zvinosapota the regime, zvinosapota the ruling party. Information yacho imwe inokwanisa kubuda iri biased, isiri yechokwadi. Zvari kuti aiwa we cannot waste our time listening to that or lose our money tichisubscribe kune zvinhu zvatoziva kuti we are just listening kune zvatisingazodi kuzoteerera kana zvatisinganakirwi nazvo. But tikuona kuti the government now it is now pushing to amend a law yekuti aiwa munhu wese ane motor vehicle vagomana vainsurance aiwa vanopusha the coverage kana vachiziva kuti munhu uyu aiwa aka-updata kana ane valid subscription yekuzBC. Kana asina unoziva kuti aiwa mota yake haikwanisi kuiswa painsurance. Muridza mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi chatiri kuona aiwa chitiko chiitika munyika yeZimbabwe choafecta isu sevagari. Muridza mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pacho. Penda comment section medu musaona subscribe like and turn on the bell icon.